Inonzi chii yataita iyi? Inonzi cement. Plastering. Inonzi plastering wakona wo. Icho. Right. Handei pashe. Ndinotenda jecha rauya. Tauya muno vapangadzo vari ukoko chimboratidza vapongo saka takumbopinda mukitchen mavo tozobva toenda kuna vapongo saka dangoti muone inonzi plastering takumbofokasa neplastering yavapongo because ndo plastering yataida iyi ndo chaiyo chaiyo uyapa pawindow sill dzedzi uri kuona uri kuona uya padhuze apa taridza kani dzedzi iwe kusvedza kusvedza icho icho uyazoona kuti amount of cement yakaiswa neamount of jecha zviri kuringana woenda apa pakona ichiinda mudenga worova uku iri ibasa ratokutaura rakasiyiwa navachirichena mukutoona the difference iyi yeapapapapa neapapapa pazhe apapa iyi haisiyo yandaida iyi ndopaizoramba kuwirirana ropa redu manje kuti iyi cementing iyi hatisati taiona iyi nemakambani atikamboshanda nayo toziva izvi ndozvatoziva izvi kuti ha mwari ruoko rwamwari rwakabata nesimba hatiti tobva ipapo wouya nekudeyo so woinda woinda izvi kusvedza unasoona kusvedza hauoni mutswe hauoni mutswe usitadza nekumusoro kuuya sona kuona kuti kwakaitwa zvakanaka handiti ndizvo here mai mucha ehe wochiuya mumakona muchivedzengwa ndaisazva kuti ivhu rinovedzengwa ini aititi ndino ehe eh. Ndiri kuzwa mandiri inonzi chiya inonzi chiya chaita iyi inonzi semende plastering inonzi plastering wakona wo icho right handei pashe Vari kuvaka pama. Mabhirija acho ari kuvaka neruoko rwezimba. Vari kuvaka neruoko Vana bhirija vari kuvaka neruoko rwezimba. Vari kuvaka neruoko rwezimba. Vana bhirija muri kuvaka neruoko rwezimba. Vari kuvaka neruoko Mabhirija acho ari kuvaka neruoko rwezimba. Vari kuvaka neruoko rwezimba. Vana bhirija muri kunama neruoko rwezimba. Muri kuvaka neruoko Mabhirija acho ari kuvaka neruoko rwezimba. Ari kuvaka neruoko Vana bhirija muri kuvaka neruoko rwezimba. Muri kuvaka neruoko Vana bhirija muri kuvaka neruoko Vapongo, vapongo, Vapongo vari kuvaka, vapongo, vapongo, vapongo vatsaka, vapongo, vapongo, vapongo vatsaka, vapongo, vapongo, vapongo vari kuvaka, vapongo, vapongo, vapongo vari kuvaka, vapongo, vapongo, vapongo vari kunama, vapongo, vapongo, vapongo vari kuvaka, vapongo, vapongo, vapongo muri kunama. Hela! Vapongo! Mama Jaya, ndizani? Jaya. Right, vapongo zvisi. Tasera masera here sister Shero. Kudii panda? Pabasa panenge pari nani muzvara nhasi. Tiri kuzviona mbuda zvida vanhu. Bathroom nechii chamuri kuita? Netoilet zvakabatana ka one. Ehe. Eh, Kureva kuti zviri kuita. zvinenge zviri kutevedzana handiti? Ehe. Kureva kuti muzuva ranhasi mavaka chii chimbotitsanangurirai. Muzuva ranhasi tachira foundation, tichipedza kuchira foundation tichibva tarova deck. Aita panapa saka uyai fambai kuno kumuye neni. Plaki ratidza. Titange matitsanangurira apapa. Zvafamba sei? Apa tatanga taisa mapegi edu aya tichiisa mameasurements ebox redu refoundation. Ndokubva tapedza izvozvo, mushure mezvo tichibva tapedza tachera, tapedza kuchera tabva tachitanga kuleya zvitinha zvedu zvebox redu refoundation, tichitira tiringe tichibatana neslab iyi kuti zviite level, tigozowana kusimudza mudhuri wedu wetoilet tichienda mberi. Right, tochifamba tichienda ukoko nekuti vamwe vazozivi kuti chii chikuda kuitika. Indotoona sekutoti mubhedha kana kuti ina nyaya yoda kunyogwa. Ehe, bva madii paya? Right, tichisvika pano papegi yechipiri iyi, ndo pane partition yedu yetoilet nebath pano pakati apa. Pakati ndepapi? Apa, pano apa. Saka apa ndo pari kuti toilet kudivi uku, bathroom uku. Ehe. Right, ehe. Todzika, todzika, toya panapa papegi iyi yechina iyi. Inenge iri partition yechimudhuri chepano pabath apa, cho chinenge chine mukova panapa wekupinda pabath panapa, munhu achiuya achigezera apa. Alright. Pane munhu angasuggesta kuti "Ah, pane kuti muti mvura ine yabuda mubathroom iyerere yopinda mukati metoilet, hazvibviri here kuti mvura yabuda mubathroom iyerere ibude pashi?" Chimbondipaiwo madisadvantage kana kuti zvakashatira kuti mvura ibude pashe, kana kuti zvakashatira kuti mvura ipinde mugomba, uye zvakanakira kuti mvura inobva mubathroom ipinde mukati megomba, kana kuti zvakanakira kuti mvura inobva mubathroom ibude pashe. Kubuda kwemvura panze kwakapinda kukosha zvakanyanya kuti mukati metoilet umu haifaniri kunge ichipindamo, nekuti inenge ichizosimudza mwando zvakanyanya mukati, wekuti vanenge vakagara kunze vanenge vakudi vakutotadza kuzogara zvakanaka. Saka mvura inofanira kubuda ichiinda pai? Pashe. Ichiinda panze. Right. Kureva kuti building yedu iyi, imi mamarongera muri kuita, maronga muchichabuda pashe kana kuti chichapinda mutoilet? Tatine urongwa hwekuti inofanira kuinda panze. Saka ini ndine zvinhu zvakawanda zvinokonzera kuti kana yabuda pashe kudaro, haizodani zvenhunzi here pashe, kuti munhu pamwe unenge uchishandisa toilet iyi, kuda pavari kubudisa mvura paipa hapazowani maintenance pashe apa? Ah, nhunzi handionesi kuti dzingagona kuwanikwa panzvimbo iyoyo. Ko usvina svina? Ya, usvina svina hungagona kuwanikwa kana kuri kwokuti pange pakutambira zvinhu zvakaita sembudzi dzichikanya-kanya madhaka ikoko. Ko mazimvura akangowanda pasina maintenance? Inini anomba mubvunzo wangu hazvizovi neufendi here kana kuti zvodii? Zvavanogona kuita ndezvekuti mvura kana ikanga yakubuda kubva kubath, handiti, ichienda ichinorasirwa kunze uko, vanogona kuisa gomba rinenge rakati budire mbichana, kosimwa mabhanana, zvinoita kuti hakuzovi nedambudziko rakadi rakakura panyaya dzemvura. Ehe. Amabhanana kana maimani isu takabvisa maheja. Kana maruva. Vanomagona here? Tinosuggesta madam, vanozvigona here? Kana isa chisoakaway. Vanoisa gomba voisa soakaway yekuti Kana isa magravel. Yekuti mvura inongopinda. Zvidhina zvavanga vachirasa zviya zvi Zvoita chisoakaway. Zviziva zvitina vamuchirasa zvakakosha, saka vangona kupwanyirira pwanyirira zvungu, mvura iyoyo inongosimira ichina mumati. Saka mvura haipindi mubathroom, mvura iri kubuda pacho. Mvura inofanira haisi kuenda kutoilet, inofanira kunge ichibuda. Ya, Kusikaenda muchine yese inenge Mvura ikaenda umu toilet inokasira kuzara. Mvura yavanogeza ikaenda mutoilet ikasira kuzara. Asi zvichizova nenyaya yekuti inenge yakusimudza mwando zvakanyanya. Toilet inogezerwa ino. Nemamita dzandakanzwa ari apa. Amashoma. Baba nevangu vaviri ava, inoshandiswa nani? Toilet inogezerwa ino. Sara kamune muchikandwa zvinhu zvakaita samapamba chichi ndokuti Mapamba ukazomawana unopisa, haukandi toilet. Usakanda mutoilet. Inozara tu. Tobirisirika yazara. Saka I think ndo vapongo kana makuita kaichoitai mukati, considering kuti vanhu vedu tiri kuvaziva. Pachagona kuzova nedambudziko kuti chipaipi chemukati chinge chichinda apa, inhau yekuti apa panenge pane mukova wetoilet apa, zvokuti partition iyo chimudhuri ichokoko, dai nga uyu mudhuri wainda uko, zvazonodondana nepartition yepano apa. Mukova mamauisa papi? Mukova uri panapa. Wokumwe kusaidi kwakuchanditi mukova? Unenge uri panapa, tinenge tiri panapa, topinda apa, handiti 75 dzedu dzinenge dzichikorera panapa. Saka munhu achange achiti asvika panapa 75 apa, kupinda apa, kupinda apa, uya kugara apa. Saka pakuti Takaisa chipaipi apa apa. Zvaifanira kuti dai kuri kuti iri deki inga rino raenda this side. Chaizoti apa patini iyi inga iri yayo zvobva nechipaipi chidi bhatiri riri pani riri panapa. Ah, chitongoita izvi zvacho ndopasina dai vatotanga kuzototi vakagara pane kugara pasi pemuti apo mototanga kutogadzira mabwari uchimaisa padivi kuzoita Uchikona kubatsirana kuti achokwadi kuna kuti vanhu vakauya kuzotiitira saka ngavatiitire takagara zvinogwadza saka ndo zviripo saka mafunga kuti iyi toilet yedu iyi inopera riini? Ah, tatizama kuti dai tatakwanisa tati inoita sekuti ite kana kuti 3 days tinge tichidii tichinge tichipedza toilet iyoyi. Eh. Saka apo jecha razouya, handipa jecha. Touya panapa, right? Jecha ndo iri, vaPongo. Saka zvani zvandakataura zvezvo kuti ii takazotodisana kuti zvotova nane kuti pange pachiitwa zvejecha nemhaka yekuti, sorry, nemhaka yekuti zvokuti tichitanga kuti ngoro wati wati hatifana zvotitorera nguva ende zvodzisira futi kumashure. Saka takazowana ngoro, then the someone akati no, ndokwanisa kuita sei kuti ndakuti ngoro, ndakazowana truck, tokwanisa kuti tinge tichikubatsira kuti muwane chijecha. So vanhu vacho vainetsa kubata. Zvatakatozoita ndezvekuti nezuro ina madam takatozoinda all the way kwachoni kokoko, more than 40 kilometers, kundotevera vanhu vachona vane zirori racho rinokwanisa kuita sei rinodhirivhara majecha kuvanhu, because foni dzavo dzairamba. Ndokuzosangana nabhudhi vavowo halfway, asi tanzwa nekufamba choti kana peturu ikaperawo tichinda ikoko ndikoko tichazoona kuti tofonerana anouya nemudhudhudhu nepeturu. Ndobva vati hatinouya nhasi. Saka razouya, handakwanisa kutora video unfortunately because tatisipo, tataenda kumatanda. Saka jecha ndo iri razouya, madam ndo vazotibatsira kuita matransactions acho. Ndakatogara ndavasiyira kuti vakauya modi mochitongovabhadhara. Saka jecha ratinaro, mofunga here kuti rinokwanisa kupedza plastering dzenyu dzasara dzese uye mafloors? Ah, pari zvino izvi takatarisa jecha iri neuwandu hwaro rino, tine chokwadi chekuti rinokwanisa kutisvikira panzvimbo yetinoda kuti ringe richipedza. Rikashota chi chinozoitika? Ah, hatina chokwadi chekuti ringagona kushota nekuti rakati wandei. Akati wandei. Because iyi irori yese iyi. Anonasa kutoti vatisiwo rakawandawo zvayo, maybe. Ah, kuwanda rakawanda. Atozvitenda. Ndichamira pari mudaidze. Ndichamira pari mudaidze, ndichamira pari mudaidze, ndichamira pari, ndichamira pari mudaidze, ndichamira pari mudaidze, ndichamira pari mudaidze. Jesu wangu ponese. Jesu wangu ponese, Jesu wangu ponese, Jesu wangu ponese. Jesu wangu ponese. Jesu wangu mponese, Jesu wangu mponese, Jesu wangu mponese. Icho. Ndichamira pari mudaidze. Icho. Pari mudaidze, ndichamira pari mudaidze. Ndichamira pari mudaidze. Icho, ndichamira pari mudaidze, ndichamira pari mudaidze. Jesu wangu ponese. Jesu wangu ponese, Jesu wangu ponese, Jesu wangu ponese. Jesu wangu ponese. Jesu wangu ponese, Jesu wangu ponese. Ndichamira pari Ah, mudaidze. zvakwana mairopa makuresva so ko zvakabvepi? Ye, ndiani aronga izvi? Mwari wakanaka. Ndiani aronga kudai? Isishero, ndiani aronga izvi? Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndiani aronga izvi? Ndimwari wakanaka. Ndiani aronga kudai? Ndimwari wakanaka. Ndiani aronga izvi? Eh, mina ni nyika ni mu nyika ku khensa siku la nyamuntlha ende ya tsaka ngopfu because a ro ri yi vuyile na jecha swa ku a ntirho wa hina ka ende wa hi fambela swinene a ha mu khensa maxamariyeni na n'wina hinkwenu mu hi vonaka handle ka matiko hi mi nyika ku khensa ku ri swidina swi kona leswi swa ku sweswi sweswi fast fast a mabirida ma aka lawa a xitina ku nama kwini ende va nama mu yi vone na plastering ya kona yi nga phakathi lomu a va endla gosorodela kunene e mabirida ha mu khensa swinene ha mu khensa ngopfu Ha mu khensa. Ha mu khensa. Ha mu khensa. Va endlela ntirho ha mu khensa. Yes. Vapongo ha mu khensa mungono. Akule ngopfu. Akule ngopfu. Oh, Shamira bari daije. Ah, wena endla hinkwaswo. Imba zvatidairiri. Enda kusaidi iri. Imba zvati. Shamira bari mandigondeza Shamira bari daije. Xikwembu hosi yanga muhanyisi. Xikwembu hosi yanga muhanyisi. Xikwembu hosi yanga muhanyisi. Xikwembu hosi yanga muhanyisi. Ni ta yima kwihi ni mu vitana? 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 Jesu shangu bonesi. Yesu shewangu mponesi. Jesu shangu mponesi. Jesu Jesu na jecha rauya. Apa waisabhata.